kana dambudziko richinge rawira mumwe wedu, idambudziko rinenge rawira mukati memaoko edu tose. Nhasi tatiregai timboshanya kumusha weWaterfalls kwaZindoga, uko kune musikana akabatwa Chibharo nevanhu vaaishandira. Nawo ave kusangana nedambudziko rekubuda honye kuzasi, uye nekunzwa kunge kuti ari kuyamwiwa nemwana waanenge asingaoni. Regai tipinde mukati tinzwe kuti dambudziko rake iri rakatanga sei, chii chakamboitika. Dambudziko iri rakatanga kumushure mekunge ndauyawo kubasa kuzoshandawo muno muHarare. So ndakauyawo kubasa ndichibva kumasvingo ndichiuya kuzoshanda muno muHarare. Ndasvikawo pamusha wandaishandawo pana mai nababa. Vakanditi mainini sunungukai pano pamauya pane vanhu vakasununguka. Ndakati alright, zviri right, ndinoenda hwangu chechi, hameno munganditenderewo here. Vakati chechi hakunoka mungambokusviki kure. Ndikati handinosvika. Vakaramba kusvika mangwana acho anditi mainini pano takasununguka, pano panofariwa, isu tinonomwa doro, toenda kubhawa, tinosvuta mabute, tunoita zvipi nezvipi. So mainini ivai makasununguka, uye ndakakufarirai mainini kubva muchiri kumusha, ndakakufarirai zvisingaiti. So kutanga nhasi murume mainini wedu tese takusheya. Sunungukai, edha ndiripo edha handipo, murume ndewedu mainini, sunungukai, tichasheya murume uyu. Kusvika ndati sisi izvo zvamuri kutaura zviite, handizvikwanise. Vakati zvinobuda mainini, asununguka munin'ina wangu, iva free, ndinda kutokupa mvumo yekuti ufare nabamukuru vako. Vatova bamukuru, usatombotya. Nyange ndisipo, nyange ndiripo, zveshuwa zvakava zvinhu zvinondinetsa. Mangwana acho nawo vakanouya vakaenda kwavakaendawo basa kwavo, vakauya nemadrinks avo. Madrink aya ndiwo andakamwa. Ndasina kuenda ziva kuti mukati akaisiwa madrugs. Kusvikawo ndasvika pakudhakwa, ndobva baba vaya vandibata. Vakatanga vatirara naye vakadzi vega, mukadzi wacho akaramba. Kusvika baba vaya vazondibata vakatangira kwandiri. Vaita mashifti, vakabva kwandiri voenda kune mukadzi wacho, vakabva kwandiri voenda kumukadzi wacho. Shifti yekutanga vakanga vanini, then ipo vakapedza kuenda mukadzi wacho, dzoka panumber 2, raundi yenumber 2. Ndopo vakandisimudza vakandisa pamubhedha. Vakutanga kusangana neni, voti unini ndiri pauri unongochitambisa nhengo yemukadzi wavo. Saka baba vaiti vakarara kwandiri kuno kunda ndakabata nhengo yemukadzi wavo padhuze neni, tiri pamubhedha tese. So zvinova zvinhu zvakandishungurudza nekundinetsa. Ndikati ndicheme kana kuskrima, kuti usatomboskrime muno muHarare, tinokudhisapisa. So ndakava nekutya kuti saka zvino izvi ndinosvika ndikachema upenyu hwangu hwatoparara, ndoitawo sei. Ndakangozvipawo ushingi vanhu vaMwari kuti handingachemi, regai ndingonyarara kuitira upenyu hwangu. Asi zvakava zvinhu zvakandibata zveshuwa kuti kudai ndine hangu chero mapapiro ndaibhuruka ndikatobuda mumba imomo. But zvinhu zvakandishungurudza. Kusvika ndaedzerwa ndiri mumba imomo navo mai ava nababa vavo. Ndakamuka kumakuseni, mai ava makuseni vamuka vandibvunza kuti mainini munomwa mapirisi here. Ndobva ndavabvunza kuti hanzi mafamily planning. Ndikati kwete, inini kubva ndabvawo kwandandiriwo handina chandiri kushandisa. Vakandipa mafamily planning, vakandipa first tauro, vakandipa hair remover. Ndiamai ava. Shuwa ndakanyatsa kuona kuti saka mai ava vatoshinga zveshuwa kundipinza padambudziko rakadai so, kana kuti kundipinza pazvichitiko chakadai so. Asi ndinotoziva kuti vazhinji kana tiri mumabasa vanototyira varume vavo kuti vanogona kuenda nevasikana vebasa. But zvakava zvinondinetsa kuti sei amai ava vandipa murume, kana nyange dai ndandiri nechawo wangu murume handaipa munhu. But ini zvakandinetsa kuti mai ava vandipa murume sei. So vanhu vaMwari chitiko chakandirwadza. Okay, timbodzoka kumashure mbichana. Makanga matanga kushanda pamba apa zvarini? Pamba apa ndakatanga kupashanda April. Ndakangoita 2 weeks, 2 weeks ndiri pamba apa. April wegore rinori? Wegore iro rino iri, April wegore rino iri. So ndakagara nawo 2 weeks. Pa 2 weeks dzandagara idzi ndopa ndakasangana nazvo mushure mekunge ndauyawo pabasa apa pachinzi musikana aivepo akaenda. So ndatsvagiwawo basa nevakanditsvagira basa
ndikanzwa kuti musikana anga aripo akangoita 1 week akaenda. Asi ndakabvunza kuti ko mainini vakaita 1 week vakaenda musina kugara musi, chii changa chaitika? Vakangoti ndafunga kuenda kumba, but ndokuzoendawo panext pane vamwe mai ndikati ndokumbirawo kuti ndimbokudzewo dambudziko randiri kusangana naro rekuti nerekuti randakasangana nazvo. Mai ava vakati zveshuwa dambudziko iri idambudziko riripo riri kuitika. Vasikana vepo vese vari kuenda pane tu vari kungondudza the same kuti ndowo zviri kuitika, ende vanotouya vachichemera mai vavo matambudziko kusvika kwandiri ndini umwe wacho akanoudza futi mai vavo vakati asi kana uchida kuzvinzwira woda kuziva tinogona kukupa nhamba dzemusikana iyeye. Vakandipa nhamba dzemusikana iyeye ndikadzitora nhamba dziya ndikamufonera ndikamuti yesi shamwari ndini anonzi ningi ndati ndikubvunzewo kuti ko kwakuri seiko kwawaishanda. Akataura kuti kwandaishanda so ndikati ndikuda kuzivawo because inini ndiri umwe wako ndiri kushanda ipapo, but pane zvakati zviri kundinetsa. Mhenowo shamwari kuti sinzi wagarapo pa1 week wakambosangana nazvo here? Musikana akasvika pakutaura kuti ndozvakato panosiye basa ndada kubatwa nemurume wacho kutorariwa neni ndikatoita zvokusiya basa. Asi vanhu ava vanova vakatondiperekedza vatotya kuti pamwe nyaya idzi ndichagona kunodziburitsa kuudza vanhu. Vakabuda vakandikomba murume mberi, mukadzi kumashure, ini pakati, vakandisiya pabhazi. So shuwa dambudziko iri idambudziko randinetsa zvisingaiti. Kunyange ivavo vasikana vandiri kutaura vanotozvipira kuti nyange isusu takasununguka kuti nyaya idzi tidzibvunziwewo titsananguro sekuitika kwazvakaita. Ndingoti zvaitika inini ndichangosvika kuti mene ndakashanda zvinenge 4 days pandatosiya. Ndakakutanga murume wacho ndakamukovhachira mvura, then vechituwo ndachaiuyawo manheru, vechituwo pandamukova ndachindachera mvura, then murume wacho ndopakatanga kufamba achiakwendiri iwo vainditi mainini njoti bamukuru, murume mukadzi wanjoti mai mukuru. Saka nze mainini kunanga mheni zvainga amene kuti nditi ndiwe here kana kuti hanzimboziva yanga yakuramba uchajiramba basa. Sanze mainini chitaikuitei ndagadzira foni penine makutambira times 2 kozvaindivasiise zvanze ndikotambira 120. Andati nekuda kweini namwadi wasoita sei ita izvozvo nanze ndo makapesa nyaya vatopera. Mangwana acho maita vana ndopakakasobva basa vachisvika vatosvikandipotedza bisi tichitona TV voipinda mbamaoko vatodya vapinda mbamaoko wadzoka futi kwandita nze mene ndati munditreshere tikandifevha ye zvanzi vafamakauya ndimberara nemurume. Saka nhasi ndiri nejuti ndakati ainizanizvozvo ndakafambira ende handikwanisa kuita ise kuita zvamukutaura handibva makapusa ine zvinoita basa rei kana muchingosvarara bedroomchemabata vanhu tena ndakatosesiri morara pakati ndakati ninangu handikuti handikwanise ende maeri handakurara makushendo pandakabva ndamukonje ndava maikupa ndava ndauza maikupa ndikumira kubhutsura chibhati rangu foni ndopa yakatobhutswa nemwana wamukomana vayatotibaka foni yangu pandavaudza ndopakatanga kutsanangura kuti pane mumwe wanga ari panapa ndozvaakapera. Saka mishonga irumba maruwa vanoishandisa mishonga saka ndaramba manzwa mumwe wangu uya kuti ndosina ndakazosangana nayo but inini ndakasanguka kuti masikana ndabva ndatomuka ndichirongedza zvinonga ndakwenda kumba. Okay, saka ivo havana kuzokubata zvakazoitwa uyu? Aiwa hapana boti ndabva ndatukasika ndakwenda kumba. Alright. Saka havana kana chimwe chavakambokuita kana kukubatawo kana kuita sei? Havana, asi doro ndakada kumbondimanikidza vachiti hei maidoro imvura chichindati ndikandikwanisa. Kuinga zvakaoma. Saka pawakabva manje uchizovaudza kuti wakuenda vakati chii? Hapana zvakataura, ndakatobuda navo vese murume nemukadzi vachienda kubasa vatatongobuda tese. Saka pagedhe makabuda sei? Takatobuda tese. Aiwa, nditoda kuti pagedhe makabuda sei because pane zvimwewo zvaazondudza kuti pagedhe vaifamba so iwo wakabuda nawo pakabuda pagedhe wakabuda sei? Pagedhe? Tichibuda pagedhe pachine mota yatakakwira takabva taenda tese kwazi ndoga paya basa ndori namaiwe ndopa takabva taburukira imba ndatoenda unokwira konzo. Tikangoti dzokei kumashure mbichana ndanzwa muchimbotaura kuti ndakauya kubasa muna April. Zvinhu izvi zvimva zvaitika second day ramauya kubasa.
third day racho second vakauya vakangotaura kuti panapa tinofara tinoita sei. Third day ndora zvakazoitika musi wa9 April. Alright. Saka pavaizviita apa vachizoti vachizokupai madhiringi chii, maybe mungangotsanangura vada kunyatso vari kuona vangada kuziva kuti chii chakanyatsoitika, pakambotanga patambwa redhiyo here, pakambotanga paitwei, then chii chakanyatsoitika. Hapana zvavakakuisai here pamaiita zvese izvi kusvika mangwana makuseni acho? Chandakakwanisa kuona ndechekuti vakangouya nemadhiringi avo tikatanga tanwa mumba, asi makaita mwana aivemo vakaona kuti hazviiti kuti chiche vaite madhiri avo mwana arimo, vakati handei kubedroom. Asi madaidziro ndakatova bedroom zvokuti ndoda kukuratidzaiwo kuti order yemuno mucharongedza kusei bedroom muwardrobe. Asi ndazosvika vapedza kundiudzawo nezvazvo ndopandakaudzwa kuti nhasi tiri kurara tese muno, murume wedu tese tiri kusheya murume. So ndo zvimwe zvezvinhu zvakandinetsa. Asi manje chandakuona iko zvino izvi ndakatozoita zvokutiza. Ndatiza ndakandovatawo kwandakavata. Mangwana acho ndikamuka makuseni through mushure mekunge ndiri kudawo mari yetransport yekuti ndikwanisa hangu chero kudzokerawo kwedu kumasvingo. Ndikapiwa ndikati ndavingawo mari kuseni, vakati mari hapana, vakatoda kutozoita hondo neni kurudidi kuda kurwisana neni. Kusvika ndati alright regai ndidzokere. Wakarara kupi? Vakandibvunzisisa. Dzokapo ugona manheru tatakakuvigira hembe, takauya nedoro kuti tifare semunin'ina wangu. Ndikatenga hembe nyuwaniwo tikati aiwa doro nhasi toedzerwa tichifara. Ndikati hembe dzina basa, regai ndichienda. Kusvika ndaendawo kumapurisa. But chinhu chakundinetsa iko zvino ndakumwiwa mazamu, kutonzwa kuti mwana akabata ruoko muromo uri pamazamu asi mwana wacho handimuoni. Uye ndakaitawo chishamiso kuti ndakaona nhengo dzemunhurume nemunhukadzi kungodonha pasi ndobva dzadisappear. Asi zvinova zvinhu zvakandinetsa. Ndikadzokawo ndikaita problem yekuti mudumbu munotamba kunge mune mwana, kunge munhu akazvitakura, asi pamuviri pacho handina. Ndinotonzwa kuti ichi chinhu chikutochiona kuti iko zvino chaungana apa chobva changodisappear nekubuda honye munhengo yangu. Maybe tichida kunyatsotsanangura kune vari kutiona, ukutaura kuti after zvese zvaitika izvi, dambudziko rekuzotanga kubuda honye then rekuzotanga kuyamwiwa rakangotangira futi uchiri pamba ipapo? Ndatobuda, ndopa zvakazotanga zvekuyamwiwa nemudumbu, ndatobuda zvakatanga ndabuda. Saka kuyamwiwa uku iwo mune mwana mucheche? Hai, mwana mucheche handina. Mwana ndaive naye akasishaika kare muna January, asi anga atobva pamukaka last year. Ndakamubvisa pamukaka last year up to now. Mukaka wangu waoma January, but kupera kwana January kwose uku tongoti January mukaka wangu waoma, but zvakazondishamisa mukaka wakubuda iko zvino, but handina mwana ari kumwa. Maybe vari kuona vangangoda kuziva kuti saka ari kumwa mukaka wacho unotomboona here kuti apa ndikumwiwa nemwana, kana kuti zvinhu zvekuti unonge uchingonzwa? Handimuoni, ndinenge ndichingonzwa ndakabata ruoko rwemwana rwakabata pazamu uye muromo wake uri pamunyatso, asi handimuoni mwana wacho. Ndotozama kuti nditakanure apa hazvibvi. Kufamba makambofambawo here kana utonzwa kuti alright mwana wacho kana angave ari kutamba mudumbu uyu, pamwe maybe pawakabatwa ikoko, pamwe wakabatira nhumbo usingazvizivi, wakambofamba here kana uenda kumakiliniki kuti unotestwa kuti hauna kubatira pamuviri here kana kuti? Ndakaenda kukiliniki ndikanotestiwa handina pamuviri. So asi izvi dambudziko ndoranda kusangana nawo, ndikarapiwawo kurapwa kwandakaita kukiliniki. Alright, ko kudonha honye kusasi iri kudonha panhengo chaipo chaipo kana kuti? Panhengo chaipo, inenge isiri 1, dzinenge dzakatodzogona kutosvika na 8, 10, 5. Then ndodziona dzimweni dzonguva ndopisa, zvimwe ndongonorasawo kanda kana kutoireti. Dzinenge dzitori menyu? Dzinenge dzichidonha. Wakamira here kana kuti? Ndakagara kudai, so ndinongonzwa kunge mune chinhu chiri kuda kutobuda. Kutozonzwa kudai ndotonzwa ndidzo, ndotonotarisa ndoona ndidzo.
zvakaoma. Ko saka izvozvi uri kugara nani? Ko zvino ndiri kuchengetawo nevamwe mbuyawo, ndivo vari kundichengetera ndiri kugara navo. Ndimbuyawo vakura, vanoendawo kubasa ora, vanoendawo vachiitawo mapati time mudzimba dzevanhu ekusakura, kubhemba bhemba masora, mauswa. Tingangoti dzokerei kumashure mbichana. Saka iwo washanda muna April, kezvino zvita muna June. Wakabva pamba apa riini, ende pawakabva iwewo vakati chii? Pandakabva vanga vanditi dzoka kubasa, pandavanoti basa ndichadi vakati dzoka pabasa. Toyatotaura nyaya dzacho manheru, enda kumba ikoko toyatotaura manheru. Ndikaona kuti hazviiti, hazvina kukodzera kuti ndirambe ndigere pavanhu ava. Asi vane mashoko avakandiudza kuti mushure mekunge vandiudza kuti izvi zvinhu usataure. Ndaenda kwavadzanzi pane mashoko andiri kunzwa munzeve mangu ari kutaurika chichi. Ndakavarambira zveshuwa ndakati ina handina zvandiri kuziva kana zvandakataura hapana. Asi zvandandataura zviripo ndichitobva ipapo ndichitoenda kuvaudza. Ndotodza kuziva kuti vakazviziva sei. Alright. Iwo uchitanga kugara ipapo, musi wakatanga kuenda hauna, because kune vamwe vanhu vanoti kana tichienda kunoshanda mudzimba dzatinoshanda, unogona kusvika uchinzi iyi rumi usapinde, chakadai pano hachiitwe, ichi pano hachiitwe. Iwo pawakasvika hauna here kana mumwe mutemo ine gumi wakambopiwa kunzi pano Alice hapaitwe chakati, kana kuti panapo unoisa chikafu apa pakati? Hapana here pawakambonyuma kuti hapana. Mai ava vaitosiya vaita basa makuseni, kana mwana wavo mukomana aitoita basa, mwana wavo vave naye. Ini ndiripo otobika zvese, chikafu ndotopiwa, oti handisoda kuti munetseke nekushanda, aiwa uri munin'ina wangu. Saka ndaigona kungosara pamwe ndongoita basa rekungobika nokugesa mwana, kana kusukawo nenguva dzikuru. Zvizhinji vaisiya vaita basa. Saka zvakava zvinondinetsa kuti ndakuzobvunza kuti ko kana mimi muchiita basa daily ndakauya kubasa rangu basa ndevei, muchiri kundidawo here kana kuti? Vakati aiwa basa bho usatya munin'ina wangu, basa tiri tese usatombotya basa bho zvekuti ndoitira kubatsira, ndidi kuti ushande zvakanyanya munin'ina wangu, ndoda kuti usimbe udii, usatye zvako. Saka zvakava zvinondityisa kuti hakuna kugarika kwakadai kwokuti ndati ndauya kubasa inini murungu ndiya kushanda, ini ndindava murungu, hakuna zvinhu zvakadaro. Alright. Ko iye akakutsvagirai basa wacho, makambomufonerawo here mukamudza kuti ndo zviri kuitika kunoku, kumba kwawakanditsvagira kwekwe kuri kuitika izvi neizvi, ende akati chii? Mwana iyeye mwana mudiki akatozopindawo pamahwani akutotukwa nemunhu iye akanzi wakanditsvagira munhu asiri iye, munhu wakanditsvagira haiti Satani chaiye. So mwana mudiki chero kuti atsanangure haatokwanisiwo, munhu aitoitawo zvokuti iye aendawo achinoitawo zvavaiitawo namai vavo maererano nebasa ravanobatawo. So kuti mwana uyu achitaura zvakanyanya aingopedzera shunguwo mukuchema, haagoni kutsanangura. Alright. Saka pawakasangana nedambudziko iri Alice, hauna here kwawakambofamba, kungave kumapostori, kungave kun'anga, kuti unovaudza kuti ndo dambudziko randasangana naro iri? Kune kwawakambofamba here? Ndakamboendawo ndikambonobatsirwawo nevamwe vaiti zvinhu zvinoda kutoti ushinge dambudziko iri rakati omei, pati panotoda kuti ushinge, asi handina kuzotsanangurirawo zvakazara zvakanyanya, nokuti mumwe machonawo vamwe vanobhadharisa, vamwewo havabhadharisi. Saka kuti ndifambewo makawanda wanda handisati ndakuziva nzvimbo. Kwawakafamba kwacho, kwawakaenda kwanga kusingabhadhariswe, vaiti dambudziko rakatanga sei? Vaiti dambudziko nderei? Vaiti dambudziko rezvinhu zvako zvauri kutsanangura izvo, zvinotoda kuti tikubatsire uve munhu anobatsirika. Nokuda kwenguva wodzanga dzapera, ndakangozopuwa munamato ndikanzi ndidzoke. Saka ndaitiwonenewo ndikanzwa nguva kuti ndimbofamba ndiende, ndainzwa kuneta kuti ndisaende kugara pasi. So kusvikawo ndangogara kusvika nanhasi ndisina kwandakaenda. Ko kumapurisa, semunhu angambobatwa Chibharo, kumapurisa wakaenda ukambonovatsanangurirawo nyaya yako here, ende vakati kudii? Help yavakakupa ndeyei? Nyaya iyi inyaya iri kukoti. Saka tinenge tichingomirirawo madays ekoti. Takaenda musi wa19 tikaenda musi wa 16, so now tikudzokera musi wa 27.
kukoti. Alright. Saka wakasununguka here kuti maybe pangazoita angave mapostori, dzingave n'anga, because kuna vamwe vanogona kuti ndoda kubatsirwa nemapostori. Wakasununguka here kuzoti dzingave n'anga, angave ani anokwanisa kuda kubatsira? Wawakasununguka kubatsirwa navo ivo ndevapi? Ndaitendawo vanhu Mwari, handizivi panoraramira munhu, chero ndikaonawo vanobatawo vari chero kumapendekosti, chero kuchivanhu, chero kupinda ngubatsirikawo dambudziko iri. Vakawanda vangada kuziva kuti Alice help yaari kunyatsoda ndiyei, because apo watinda ndakangouya kuri kubasa handiti. Vakawanda vangada kuziva kuti saka Alice help yaari kuda ndiyei. Ndaidawo help yekuti dambudziko chokutanga, dambudziko riri pandiri dai rakwanisawo kupera, nehelpiwo yekutiwo mari ndikwanisewo kuendesawo mwana kuchipatara kana basa zvaro. Basa raunenge uchida ibasa rakaita sei? Ndikawana chero rokutengesa ndinokwanisa kuita basa, nokuti mudzimba ndinorida, but ndakutya manje kuti kuda pamwe zvingangogona kudaro, asi havasi vose vanhu vanoita zvinhu zvakadaro. Saka gogo vauri kugara navo panapa vari kuziya here kuti ndo dambudziko uri kusangana naAlice? Dambudziko vari kuriziva, but dzimweni dzenguva nyange zvikasvika ndikwanisi kuvaudza nekuda kwokuti ndiri munhu ari kuchengetwa. Ndinenge ndozotya kuti ndikavawanzira futi mitauro zvinogona kunetsa, ivo futi munhu ari kurwara. Saka ndendotya kuti ndikawanzira mutauro vakazonzwa ndoti mwana uyu zvakutyisa, saka zviri nani wombochibva zvako. Saka ndakutotyawo nyange ndikati ndibude kwokunanga handina. Ndingangokudzoserawo kumashure mbichana. Pane panambonzwa uchiti pananga ndiri ikoko, after wabatwa Chibharo, une zvinhu zvawaiona. Zvii zvingave zvawaiona? Vari kuona vangada kuziva kuti zvii zvawaiona mushure mekunge wasangana nedambudziko? Zvandaiona ndizvokuti ndakaonawo nhengo dzemunhurume nemunhurume neyemunhukadzi. Ndozvimwe zvezvinhu zvandakakwanisa kuona kuti izvi ndazvionerawo, asi izvi zvimwe ndakatozozvionawo hangu ndabva ikoko. Pawaiona wakarara here? Ungave wakagara? Ende pawaiona waiona maziso kana kuti zvinhu zvekutoti waitoona kuti ichi chinhu ichi? Ndaiona ndakagara, kuti ndakarara masikati chaiwo ndakatogara, but zvakangodisappear. Ndakazvionawo ndakagara, but zvinhu zvinova zvakangodisappear. Wakazviona kwenguva yakareba sei? Nawo patova mwedzi nehafu ndabva ipapo. Ndakazvionera ikoko, kubva pandiriwo panapa ndisati ndazviona. Saka inge iri nhengo yemurume neyemukadzi fresh here, uchitozviona zviri pasi kana kuti zvaitova fresh ndichizviona zviri pasi? Wozozviita sei manje kana uchinge wazviona? Kana ndichinge ndazviona ndakangotizawo ndikabuda panze ndikadzoka ndikaona hapaisina. Wakambotira here kana kuudza ivo mai vacho kuti ndaona chakati munomba, handisi kuziva kuti chii chiri kuitika? Handina kuzvitaura, ndakava ndinotya kuti zvimwe zvinongoda kuti kana wazviona ungosiyana nazvo. Besides dambudziko rako iri, nawo waturi kugara nagogo vakangokutorawo vakati rega ndigare newe mwanangu. Saka izvozvi waungati une pauri kubata here kuti uiti apa panondibatsira? Uye gogo vacho wauri kugara navo vanomboita basa rei? Gogo vandiri kugara navo vanoita basa rekuitawo mapati time mudzimba dzevanhu, so vachinobhemba nekushakura nekudiridzawo miriwo ndobasa ravanoita. Zvimwe izvi zvakanyanya rinorwadza havachakwanisi, because munhu akura, kungoshingirira kuti vaone kurarama, vaone mari yerendi nechikafu. So ini ndinotombotiwo kana ndaona zvada toteverawo kubasa kuitira kuti ndinoziva kuti ndinodyawo ndinodii. So handinawo kana batsiro ndingapewo gogoti kana nhasi ndingaonawo dhora rekutenga sauti kana rekuti tibatsirana kubhadhara ende hapana. Ndingori munhu ari kutongochengetwawo neniwo, kana kuti nditi ndine rubatsiro rwandingakwanisa hapana. Saka rubatsiro rwaungada, rwaungafunga kuti runogona kundibatsira inini nevari kundichengeta, because
munhu wekuti kana achikuchengeta anogona kuzoti dai wambotsvago pakati tambobatsirana. Rubatsiro rwaungada kunze nekungorarama kwauri kuita izvozvi nderwei? Ndaikumbirawo mandibatsirewo rubatsiro rwemari ndaikwanisawo kuti nyange pandogarawo nditengewo kana chikafu, uye neniwo ndiwewo ndinokwanisawo kutenga chero bhutsi yekupfeka mugumbo handitorina. Ndingoriwo munhu wekuti dzimweni dzenguva kana ndikadaniwa ndinongotsvagawo zvishangu zvevanhu zvandoona zvakarasirirwa panze ndowanawo kuenda kana kwandoenda ngonzi nhasi uya uite chipati time, asi ndadaniwa kuya vanhu vacho ndasvika vanenge vakungondinzvenga saka ndava munhu akungosemewa nevanhu nyangwe ndikawanzwa basa hakuna munhu achandida akandifonera zvopera zvakadaro. Maybe vakawanda Alice vangade kuziva kuti hama dzako pawakadziudzawo une hama iri yawakambofonera kuti kubasa kuya kwandaienda kuHarare ndo dambudziko randasangana naro iri? Hama dzako dzakati chii? Vangave amai, angave ani, pawakavafonera kwavati ndo dambudziko randazosangana naro kubasa kuya kwandaienda? Vanongonamatawo vari ikoko, vanopinda zvavo machechi emapendecost, vanhu vanenge vachinamatawo vashandisewo chivanhu vari ikoko, saka vanenge vachingotiwo tiri kunamata zvinoita tinokunda, kuti vauyewo vaonewo situation yazviri kana kuti nini ndidzokere kumusha. Kumusha hakutodzokereke vanhu vaMwari, ndakatouya kubasa kuti ndishandire mwana nesituation yandakasiya irizvo ende zvakatooma, kuti ivo vauyewo futi mari dzacho dzebhazi hakuna. Vangade kuziva kuti mwana wakasiya uyu mwana akura sei? Mwana ane 6 years. Izvozvi kuchikora ari kuenda here? Haasi kuenda kuchikora, akagara pamba musikana. Saka rubatsiro rwaungada maybe kuti ubatsirikane nemwana wawakasiya, wozi mwana anofanira kunge akuenda kuchikoro, rubatsiro rwaungada nderwei? Rubatsiro rwandingada nderwekuti mwana wangu akwanisewo kuenda kuchikoro, neniwo ndivewo ndinogona kubatsirikawo kuti nyangwe ndaigonawo kuzoitawo chero kabhizinesi kwangu kuzorongawo kuti upenyu hungafambe sei huchienderera mberi. Ndo zvandandichichemawo shuwa vanhu vaMwari. Haisi nyore kuti wongogara nemwana 6 years ongoinda kucreshi 2 minutes onzwa ngagare pamba, ina amai vakewo ndakaenda kuchikoro. Saka kuti mwana araramewo life yandakararama ini zvakangooma. Kare tozwa tichirarama zvairwadza, but iko zvino kuti mwana araramewo life yakadaro zvinhu zvakangooma shuwa vanhu vaMwari. So ndinokutendaiwo nekubatsirana kwatiri kuitawo panyaya idzi. Handizive kana Mwari dai apindirawo pamwe ndaigona kuwana kubatsirikawo zvikuru sei futi pamatambudziko iwayo. Ndiwowo munhu anogona kuraramawo sevamwe vanhu. Ndingangokudzosera mumashure mbichana. Paunga uchita apa honye dziri kubuda kuzasi nekunzwa mudumbu kunge muri kutamba mwana handiti, saka kumwedzi uri kutoenda zvese zviri right, hapana dambudziko rimwe rauri kusangana naro concerning izvozvo? Dambudziko hapana, ndinotoenda, but dambudziko rinotongoti netsei mbichana nderekuti kana ndakuenda ndinoita 3-4 days ndichirwadziwa, kana kuti ndisati ndaenda ndinotanga kurwadziwa mazuva iwayo ekutoona kuti pain yelabor chaiyo. Asi vamwe vakatomboti asi jeko asi chii, but maradziro acho anenge akanyanya. Waimbozviita here kudhara usati wasangana nedambudziko? Hai, ndandisingazviite. Maybe vari kuona vangangoda kuziva, kuna vari kuona vangava mapostori, vangava mapastors, vangava vanoitawo zvechivanhu, vangada kuziva kuti Alice kana taakuda kumubata tichida umupo help yatinomupa vanokubata panhamba dzipi? 078 440 9776. Ndodzokorodza zvekare 078 440 9776. Ndofunga tese tazvinzwira dambudziko riri kusangana naAlice. Regai tinzwe vamwe vagarisani vaari kugara navo paari kugara kuti dambudziko raAlice iri vakarionawo sei uye rakatanga sei. Kunguti isu tinogara naAlice. Alice yakauya kumba kwedu pamba pandogara
achinditsanangurira akauya achichema. Ndakati ko uri kuchemei? Zvakanzi amai kupa ndaabhiyuswa. Avo vanhu vamunogara navo sei? Ndakati waabhiyuswa chirudzii? Zvakanzi wakauya wachinditi zvona mainini panapa panofarwa, toda kuti tifare, sunungukai amainini, panapa penyu, nasi amainini tikurara tese mubedroom. Ndati ndozvawakaudzwa? Zvakanzi ndozvavakandiudza kuti nasi tofanira kurara tese mubedroom tichisheya murume. Ndakati saka iwe wakati kudii? Saka zuva rekutanga akangotsika-tsika zvakanzi ndarambe, nakanyara kundiudza musi wekutanga kuti anga akabvuma akatobatwa nababa kuitwa mukadzi. Saka zuva rechimangwana racho ndopa akazonditi amai kupa nezuro ndaitonyara kutaura chokwadi. Baba ava namai ava vakatondiabhiyusa, vakatorara neni, ndakaniswa doro. Pandairara navo pacho baba vacho vainditi nditambise sikarudzi yemukadzi wavo. Ndakati iwe dambudziko ravo uri kundiudza kaiti ndozvakabvira futi wamuwasikana ipapa. Paiva nemumwe musikana wekutanga akauya futi akandiudza semunyaya yauri kungondiudza iyoyi, akaenda. Wechi2 futi akauya akandiudza iwe watiwo musikana wechi3, ava vanhu vanoda kuripoterwa kumapurisa ava. Akati amai kupa kuti ndiripote kumapurisa hazviiti, ndinenge ndingoite ndingotsvage mari ndiende kumusha. Ndakati kana iwe waripoteri? Zvakanzi vakanditi ndakangoripota kumapurisa handisungwe, ndiri musiyaiwo, indinozikanwa ende hapana pandisingambozikanwe. Chero mumba memunhu ndakada kupinda ndopinda nepandada, chero padhoo kana pahwindo kana pamadziro. Ndakati iwe ndozvinongoitwa vasikana vacho vese vebasa apa, ndozvavanongo vaita vasikana vavo vese, ende vese zvavakabva vakatobvira nyaya iyoyi yauri kutongotaura iyoyi, enda kumapurisa iwe. Saka ndopatakazokwanisa kungomanikidza, ndobva ndaenda noudzawo vamwe vatinogara navo kuti uyu musikana uyu aitwa kunge zvaitwa muvasikana 2 vakaenda vaivai. Saka uyu ndozvaatoitwa uyu. Saka totangobatsirana madzimai pamba patinogara kuti enda kumapurisa. Saka ndopakazobvuma kuenda kumapurisa, vanhu vaibva zonovasungisa. Saka vanhu vachiva nemari dzavo havo, vakabva vanotenga loya kumapurisa ikoko. Saka nyaya yacho izvozvi itori kumapurisa iringonzi fedza varotongerwa vari kunze. Izvo zvino zvidambudziko raapo manje raane musikana uyu, ari kubuda mazamu ake, ari kubuda mukaka. Dzimwe dzenguva mazamu acho anotobuda mukaka, tisheti yanenge akatopfeka anotoyazotiratidza kuti tarisai muone, inenge yakatota zvekutota zvii. Saka mafirst days taimbofunga kuti pamwe azvidira mvura. Saka ndopaakazoya takatifugura tonhembe, wanenge mukaka maiwe urikutoti tsaa kunge munhu ari kuyamwisa mwana mukaka wasisa zvizvi. Nerimwe dambudziko kuti raari kutaura hanzi kuzasi kwangu kuri kubuda makonye. Saka ndo dambudziko raainaro. Saka zvakatooma. Achitaura iye amboti hanzi pane mameseji ari kupinda mumafoni futi ekuti haasi kuziva kuti mameseji ari kutumirwa nani kana kuti chii. Akambokutaurira iwe nezvazvo here? Hongu akambotiudza. Saka isusu paakatanga kutiudza taiti musikana uyu anonyepa. Mameseji anopinda mufoni wogwa werenga, wapedza kuiwerenga ukazoda kuti udzokere kuinbox uzoona meseji yeisipo chirudzii. Ifanike nangu ndirisei ndakatoti anonyepa, zvekunyepa zviya kuna zvakadaro. Chinokwanisa kuhaidwa iko kwete mameseji. Saka musi uno mazuva apera marimwe zuro akatonditi amai kupa ndobva ndati zvakanzi yamuverenge meseji, ndobva ndatomhanya kwaanga aroita tasangana pakati. Ndobva ndaverenga meseji yanga yakareba aitukwa. Musikana akatukwa yeye. Zvoroti zvakatondibatawo pandakaverenga meseji. Ndakati kana iwe meseji kai enda kunhingirini, enda kumacontact, enda imbobva kumameseji uitongoda kuifona. Saka musikana uyu akabva aita saizvozvo, obva ambobva kumeseji kuko achida kuti aite kuikola. Obva ati amai kupa nhamba haina. Ndakati iwe chidzokera ka kumainbox kauti uone kunhamba inenge iriko. Pakadzokera kuinbox obva tarisai muone hakuna kana nhamba. Ndakati iwe chirudzii ndipe foni yako. Akabva andipa foni yake kuti asadaiso kumainbox hakuna kana foni, hakuna kana meseji. Saka zvinhu zvakakutongotishamisawo kuti chirudzii kuti meseji inopinda mufoni panozoda kuti uita sodaiso meseji yacho ubva uzoishaya. Alright.
ko imimi semunhu anga achigara pamba nevanhu ava namai nababa magariro avo imimi muchiona sevagarisani vari payadhi imwe chete vanhu vanga vachigara zvakaita sei? Vanhu vanototyisa isusu upenyu hwedu tanga takutongotyawo isu nokuti pane zvimwe zvandandasiyirira futi uyu musikana uyu akatimupa macho maaigara kumba kwava hanzvoni mune makate ari pasi pemubhedha nezvimwe zvinhu zvinanambiya nemamwe machira zvinogara muodhiropu. Saka akatomboratidzwa mumwe musikana pamba patinogara naye patinogara ipapo. Musikana uyu akatozviona akati ini ndinototya izvina izvona ndatozvikanganwa. Saka amai ava tinotovazeza zvekuvazeza zvezvi vane vamwe futi amai vatinogara navo pamba patinogara ipapo vakava nokura tsoka. Saka amai vakanokurwa tsoka ava izvozvo vari kutongorwara. Saka zvinhu zvinotongotityisa nenyaya yekuti amai ava nemurume wavo pavanobuda nekupinda pagedhi vanopinda nenhende shure kana vachienda kunze kwegedhi. Kana vachipindawo mugedhi vanopindawo futi nekumashure. Zvinova zviri zvinhu zvinototityisa vanhu tese hatina kana mufaro kana rugare pamusoro paamai ivava nababa ava. Pavanenge vachipinda pagedhi apa nenhende shure vanenge vachipinda nemota here kana kuti vanotopinda netsoka votarisa kwavabva vozopinda mugedhi? Havana mota, vanopinda netsoka, vanopinda vanotarisa kwavanenge vachibva vachipinda pagedhi vachibuda. Kana vakupindawo futi mugedhi vanobva vatarisa kumashure kwavabva vopinda mugedhi. Saka zvinhu zvinototityisa. Last Saturday wakatoisa mushonga pagedhi vanhu tese takatoshedzana takatoona mishonga takati chirudzii. Saka vanhu takangozotora sauti yematombo tobva tangomwaya pagedhi payo. Amai ivava vana baba varitori dambudziko hombesa. Saka imakatarisa dambudziko raAlice, rubatsiro rwamungati angade ungave kuenda kukoti kwaari kuita kana dambudziko raari kusangana, rubatsiro rwamungaona imimi kuti Alice ndoda rubatsiro rwaari kuda sevagarisani vakagara naye even nambuya vari kumuchengeta, rubatsiro rwamungafunga kuti Alice izvezvi akawana rubatsiro zvinhu zvake zvinogona kuita nderwei? Reti isusu nyanye musi wekutongwa nyaya iyi tandichikumbira kuti dai zvaibvira musikana uyu awanirwawo kana loya. Dambudziko riripo musikana uyu haana kana mari kana chii. Apa kuna mbuya wari muchengeta watoriwo mutorwa wakangonzwawo tsitsi apa mbuya wacho murwere wari kutorwarawo zvavo. Saka chikumbiro chedu changa chiri chekuti dai awana loya panotongwa nyaya yake ifambewo mune zvakanaka uyezve nekuti azokwanisawo kurapwa. Ndotoona kunge kana zvechivanhu kana maprofita dambudziko iri rake rapera nenyaya yekuti mwana uyu atori panguva yakaoma uyezve ambuya vanotomuchengeta wacho vanotorwarawo futi. Chingava kana chikafu chekudya chaicho karitoriwo dambudziko apa vanotongoenda kubasa vachirwarawo kudaro. Saka pane musikana uyu patori nedambudziko hombe magariro acho chaipo. Ambuya vakatongomuchengetawo zvokungonzwawo tsitsi zvekurwadziwa havana kana ukama naye asi vakangonzwawo nyaya yake Jehovha yavarwadza vakangoti mwana wege ndimuchengeti. Saka mama muchigara panapa handiti pana landlord anogara panapa. Landlord paakanzwa nyaya iyi achinzwa kuti ndo zvaitika kune maloja ake nechii, landlord ari kuti chii nenyaya iyoyo? Landlord vari kutongotyawo, munhu wese ari kutongotya nenyaya iyi. Uyezve chimwe chinonyanyotirwadza ndechekuti amai ava nababa ava wakabva vaudza landlord kuti musikana uyu mudzingei pamba ipapa asagare panapa pamba patinogara. Saka landlord wakazongobvunzawo isusuwo mamwe maloja kuti musikana uyu makagarisanawo naye sei, uyezve achibvunza gogo vacho avari kuchengeta mwana kuti mwana uyu makagarisana naye sei. Gogo vacho vakangotaura kungoti aini mwana uyu ndakangogarawo naye zvakanaka. Isusu vhoya kwatiri mamwe maloja takati isusu musikana uyu hatina kana dambudziko naye isusu titongomunzwirawo tsitsi nenyaya yedambudziko raainaro. Zvikanzoni hamanje ava vanhu ava vaishandira ava vanga vati ndimudzingi. Saka sezvo imi mataura kuti imi hamuna dambudziko naye takungomirira nyaya yake kuti tinzwe kuti kukoti inotongwa ichinzi kudii. Tongomirira maresults ekukoti ndoatinenge takutongodhila nayo kuti timudzinge pamba panapa hazviiti nekuti takamudzinga hapana kwekuenda kumusha kwake kuri. Tingade kuziva iye amboti kana achifamba hanzi ane rimwe dambudziko raanosangana naro mungazivawo kuti dambudziko rei?
hongu nandatozvikanganwa futi iye anotiudza kuti kana ndichifamba ndinoita kunzwa kunge kumashure kwangu kugotsi kwangu kune vanhu vari kunditeera asi ndakacheuka dai so vanhu vacho handivaoni. Takati shuwa here zvakanzi ichokwadi chandotokuudzai. Ugona mumwe musi akaitotiudza futi achiti anzi mumba anongona kana mumba mavo maari kuchengetwa nagogo avo kana huri usiku anogona kungoona laiti rakangoti ga but mumba macho hamuna magetsi anzi laiti rinongogara kwakango kadiki diki rovha radzima anzi anotomutsa gogo kuti gogo onai gogo yaiwo tochionawo chiedza chacho wasinembobatidza kendu otona chiedza chiye chabva chadzima. Ndomatsanangurira vanototiita iye nagogo vake. Taiona usiku ari mumunda mukadzi nemurume mumunda vaingoenda kumunda vacho iri kune munhu wese vaingopinda kumunda kwemunhu wese usiku. Saka isusu vandaibva tangoshidzana toti yemoni vaigona kana kupinda mumunda kuma8 9 10 isu taingomira panze tichiti vachabuda ozoona kana kuti kuma12 ozobuda vandaibva tangoita wereso tangopinda mumba. Saka laindoti patakamudza kati makada kuti mutaure nyaya iyoyo tozonzi tikuudza vanhu kuti vanoroya inyaya dzekuzonzi vanhu vanoroya ndinoti hangu handidi inyaya rini notisi patakaudza laindoti toti vabvunza. Saka vaipinda mumunda vachitoona toti vanhu vakatigarira varuko usingationi handiwe vanhu tese netapedza kakubika vanhu tatowo mudzimba kakuma8 isu mainetsika kuti mumba mune muchipisa togara edu panze patinogara panze paipai vanhu vanenge vatopinda kare mumunda. Saka baba wokupa mumwe musindi wakati ai mama ikupa muri kuona here kuti munda ko kune vanhu dzimwe dzenguva mamwe mazuva kunenge kune chiedza ka kunenge kune mwedzi pamba chindakamboti muri kunyepa imi saka shuwa mune vanhu munda ona nde. Saka taibva taramba takagara totandara takagara edu panze pai taizongoona vanhu ivo vanga vasingazotione nenyaya kuti kumba kwavo uko kure nekuti taizoona vanhu vakufamba nekanoti isu ne takagara takadzima malaidzi takagara taizoona vanhu verera vaenda kumba tataudzawo vanhu vepano vakafungidza kuti tiri kunyepa mangwana acho futi zvaitika tavatainonokera vanhu takatoemona vakati getingozvinyarara takazozviona futi pechi3 tanzai zvindosvidzwa nemuridzi wemba varidzi wemba tobva tavaudza kuti nyaya dzeuroya dzitaura isusu patakatoudza lendo tera toti tibvunzwe iye abvunzwa kuti ko zvamunenge muchipinda mumunda mune vanhu tese panapa munda takangosherana mazvinzwira mhuri yezimbabwe kuti Alice anobatwa panhamba dzipi. Nhamba dzake ndidzo idzo dzataisa pasi kuti mumubatsire. Tinoziva kuti dambudziko kana rawira mumwe wedu rawira tese. Saka ndinoti isusu ngatibatanidzei, ngatibatanei maoko tibatsirewo hama yedu inenge yawirwa nedambudziko. Isu seSly Media tinoti rambai muchisubscribe, muchilaika, muchifollowa uye muchishare nyaya dzatinenge taisa pamaplatforms edu. Ini zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa Rudenya. For now, it's a bye-bye.